muri Zimbabwe tiri kusangana zvakare. Ndofunga chirongwa ichi chirongwa chitsva chatinoti naming and shaming. Vanhu vakawanda vanopedzisira vakuenda kune vanobatsira vachiti ningazoda kudzosa mari dzangu, ningazodai. Hongu imwe nzira kuti vanhu vanopedzisira vakuenda kudzin'anga, asiwo tinoda kuti timbonyadzisawo mbavha. Totaura ningika uya tichatsvaga nemifananidzo zvakare muchirongwa chino kuti uyu ndiye ari kutaurwa nezvake. Madirect vanhu vafamba vakawanda nepasi neshumba. Aiwaka zvinonetsa zvichokwadika kune vanokwereta ndokudai ndokupa mangwana chaiye ndinokupa obva aenda kwakaenda imbwa ndokwakaenda tsuro. So zvinoita shumba munhu anoya achiita kunzwisa tsitsi zvokuti kana kumunyima unonyara kana kumunyimawo. Achitoti ndikukumbirisawo ndapinda padambudziko asi chidzoka ke. So let's name them and shame them. Yeah. Kana nyaya iyoyo kapatinozoiburisa tinoda umbowo kuti zvechokwadi ningi ndo zvaakaita kuitira kuti mangwana asazoya chiti makandinyepera zvakazodai zvikadai. Tinoda zvine umbowo kuti zvechokwadi izvi zvakaitika. Vanhu ngatidzidze kubhadhara zvikwereti. Saka utobuda chironzi shumba vane chikwereti chamandlovu. Zvinonyadzisa. Zvimwe zvikwereti zvinonzwikawo ukatumanzi aiwa zviri nani. Unenge uchiri kumbobatanidza but kana takuzotaura 2 years 3 years 4 years uchiroda kubhadhara chikwereti here kana kuti hauchada beta ubude pachena kuti handichadangu kubhadhara wakatipa. Let's name them and shame them. Chirongwa ichochi chitachitangira kuMarsh Central. Chirechi ndechekutanga kupai chimwe futi. Pamunotoona vanhu veDrewmas media namba dzedu ndidzo dzedzo ibva mauya kuzotaura kuti ningika ane chikwereti changu. Ninga asikuda kubhadhara chikwereti. Munhu vavafungisa chimwe chirongwa chinoitiswa kuSouth Africa chinonzi pay back the money. Chitoriko vanhu ngavabhadhare zvikwereti. Senguva dzese muri Zimbabwe tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas media. Drewmas media taking you to another level. Inini ndinonzi Makumbi kana kuti Precious. Ndakapawo murume anonzi Shambira mari yangu anonzi Stanford parushinga patownship. Akauya inini ndichirwara, mwana wangu airwara angarasika nzeve. Saka ndokubva ndamupawo mari yangu zvakandipei mari yako wawandirwa nemari nokuti apa uri kurwarirwa. Ndikati chokwadi kurwara kwandikuita ndikarasira mari 500. Yezvozvo ndatone 4 years asati anipa mari yangu Shambira parushinga. Saka ndiwo mashoko andati ndonditaurawo paRadio nhasi. Anogara kupi? Parushinga patownship. Ndipo patori. Ane shop yake. Iye zvino zvangachitonditi ndakamuendera zvikanzi aiwa hapana chinhu chionetsa ndichatengesa iyoyi nengi shop yangu ndikupe mari yako 500 yako. Shop yacho anotengesa chii? Anotengesa mbatya nezvimwe zvimapureti nembatya. Akaitora chida iye. Aida kushandisei? Ini mazuva endairwara. Saka ndakangomupawo mari iyoyo. Akati ndipei ndikuchengeterei mari yenyu. Ina ndatomuziva kuti mumbi yangu akuda tonditsutsa kusvika pari zvino kuti ndiendewo kuti ndibudewo pamhepo. Shambira andipawo mari yangu Stanford parushinga. Ngoma Stanford muri kuzvinzwa ndonawo iripo. Bhadhara yechikwereti chemuridzi. Ngoma Stan 500. Kuti ndoasungise. Saka zvimapepa zvacho nditori nazvomba. Maida kuenda kupi? Ndakatomboenda kuDarweni. Zvikanzi endai munopiwa mari yenyu. Bhadharai mari yakati yakandiudza yacho 500 ndanga ndisina yezimudhora. Saka mari yangu yusa yandakamupa. Saka kuti ndibhadhare mari yevanhu vangoti achiregedza kumusungisa. Saka ndati aiwa zvingondinetsa
handisi kurara usiku nokufunga mari yangu iyoyo. Ya 500 imari yakawandisa. Imari hombe zvikuru. Munhu kana ane 500 anokwanisa kuita zvinhu zvakati wandei. 500 yusa. Handizvo here handodzi. Ndizvo pamwe akatokumbira 500 achida kustarta iro business racho raakutadza kuchibhadhara mari yacho iyoyo. But pa 4 years munhu unofanira kunge waonawo kuti wazvifambisa sei. Because business riri kukura iri pa 4 years. Pamwe achitoshandisa tonao mashops kumandare pamwe akatoestablisha kwakatowanda wanda. But kungonzwa kuti haasida kubhadhara. Zvakaoma muri yeZimbabwe. Akandizvo ndichatengesa shop yangu kana yatengwa mintsvagire munhu ikoko. Ndikati saka mautoshandisa nini? Ndikawana munhu otenga shop yangu nokupai mari yenyu. Ndiko kundipindura kwakandiita mazuva yapera. Saka shumba. Vapa munhu mari. Vaunzi chinditsvagire bhayo kuti ndikubhadhare mari yenyu pasina zvamusikana. Handiti kunditamba. Zvakaoma kunzima. Yeah. Hongu mazvinzwa zvataurwa nyaya ingoripo ndeyekuti ka imimi mukoma vane mari muridzi dzoserai mari 4 years 1 2 3 dzoserai mari mari ngaidzoserwe chete ende tichapota tichiita mareview tikaona usina kudzosera tombokusiya kana after 3 months tokutema futi tokukandidzira asi zvemufananidzo zvamataura shumbaka zvinoita izvozvo uya nemufananidzo yevanhu vasuda uri pazvikwereti uya nemufananidzo yacho vanhu vasuda uri pazvikwereti muvataure ningi ndione isati so Drewmas media musatombotisuwo hedu aiwa isusu inyaya dzenyu muri tu bhadharanai zvikwereti apa chingoripo ndechekuti nyakukweretwa azochibuda pachena anzwa kana kufambira ega kadzimwe nguva chendonzi ndichakupa saka kuzoona munhu achiuya pamhepo kudai so munhu aneta hamawe akudawo mari ndine mumwe hanzvadzi yangu yakaendeswa kuUK handiziri nawo kwete imimi yakaendeswa kuUK ndingangodai ndobva ndakupa mari munhu wacho anogarawo futi kupi kuUK awana basa raakushandwa akublinga akufamba nemajagwa chibhadhara kachikwereti kocheuka kamunhu akaita kuti pauri nhasi unopa svike ipapapo kanga unotoenda kuUK nechikwereti. You see? Zvinhu zvacho zvakaoma nzima. Mune Zimbabwe ndochirongwa chatakati nacho muzuva ranhasi ticharamba tichivaita name them and shame them. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa asi musakanganwa kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Rune Shamba ndiro zita rangu. Praise Singwena hanzvadzi yaShumba. Tinotenda. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.